Yeah, what's happening, guys? What's popping? What's good? What's next? You know who it is, man. It's yours, the most DJ Mambo the King. And yeah, guys, welcome to episode number 3 of University of Zimbabwe Campus Crash. And I know you guys are subscribing, you're commenting, you're sharing, you're whatever. You're doing it so amazing. Yeah, man, these are the friends, man. People who are loving Campus Crash. Thank you guys for the 1K views, 1K subscribers in just a few hours, guys. In just a few hours. Yo, this Campus Crash UZ thing is really making it big. And it's all thanks to you. So yeah, guys, as you know, today we have a different person, we have different people, a different couple. Campus Crash. So yeah, there's a guy who wrote a letter to us. Like I told you, write your letters to me. And yeah, we're gonna see those person to link it up. So there's a guy, Manfred, as we heard like 15 minutes ago when we called him. So right now is the one that we're gonna go and check. Then to bataona kuti then yeah, guys. So yeah, right now follow me as we now go. Tinotsvaga munhu iye asibonga sana. Madiko mtara. Safe. Hapana, same mix. Low key. Bo. Nice ndara sarangu DJ Bambo. Yeah, ndo sarangu and I'm from Campus Crash University of Zimbabwe. Ndiri kufamba ne team nema camera chichi. Mashuro. So Tambe Nyakaswika kwatiri mtara, the one that you wrote about this girl you're crushing on. Ariku NC1 anonzi Miranda. Yeah. So mtara muri serious here nichimo. Yeah, nona chi. Nichimo kuntori serious zvokina. Zvekuti mwana ndakatanga kumuona mu lecture Swahili. Mu lecture. Waone lecture Swahili. Ndakagara mashure make. Ndizodina ndisongomuona like picture yake. Ndinongonakira pane this tattoo rakanyorwa Chinese. Ngani tattoo? Kumusana kwake. Tattoo? Yeah, rakanyorwa Chinese kumusana. Sara kakusipaka Ndaba ndinongonakira mwana pa. Skin yake mzara. Hayi vadzaye nje. Then so ndaba ndati ndombona face yake manje. So ndakamutimira pakubuda. Takubuda mlechi. Ndamuona wangu ndikudo kunyepera. Mawani. Ndakanakirwa nemwana zvokuti face wangu mwana ndakagara naye anonzi Mugozi. Ndakamuzoti wangu ka. Mawani. Noyo ndanakirwa naye zvotodaro. So mwana aye akanaka ndikudo kunyepera. Mahora. Sai mudhara we understand kuti munonzi Bhima and Gwenyambira. Munorwambira nemangoma. As you said, magitari. Sakari sima week sai. Bo. Zvoti mwana muchatombo muroera mangoma kana akabvuma kuti tibude naye. Muroera mbira. Actually ka mwana ndakatodi. Ndakamunyorera kauyu. Ndakamunyorera kasoni. Kaki. Wow, guys, mukozinzere guys. Ndakatongomuna chi. Ndomurovera. Apoona zvakazvaitika. Yeah, ndandamuona nhasi ka. The following day ndakabva ndogara mashure kwacho. Then ndaida kunzwa star rake saka ndozomutsvaka. Ndakabva friend achimudaidza Miranda then ndakabva ndomutsvakisa chi. Instagram wangu. Mawani. Wangu. Saka crash takabva toramba ichitongowedzera. Samudhara imimi makambo release ere vanhamba nembira kana munotore mu studio ezo what? Yeah, anona chinimbira sanani. Sanda release anything. Nembira but I will release soon. Nembira but na release amamwe asina mbira. Yeah. Alright. My social medias, they can find me, Bhiman Official. YouTube, Bhiman Official, Instagram, Bhiman Official. Alright. Samudhara amasina munoridza hazoiti kuti musvike. Pane zoti mukuridzira bebhi kangene mbira dzenye idzi. Bebhi rotanga kusvikirwa samudhara. Asvikira. Saka bomudhara isi danger. So muri kuona chi? Handi mwana wati ari NC1. Alright. It's danger. Takazoita tuma findings twedu tikaziva kwaari. So right now ndoko takudzika. Tinoona kuti mwana gwani. Maiziya. Then afterwards I'm going to call you, then tell you kuti ayosvika pa posto rakati, then tobva taita link up pacho. Saka action. Saka bomudhara haisi danger. Iri Bobby man, haisi danger. Sharp. So yeah, guys, right now I open NC1, so that's where we're gonna find this girl, Kukrashi Roacho. That's where we're going right now. So yeah, follow me, guys, as we get inside. How are you? Seko majiri. Anane flu. Jana inini? Dinayo. Koyo. Aona. Serious.
boss I see him scan charukashira guys. Let's get into here. I say this is my friend. So how are you though? I'm good. Fine. I watambo yonotora vanhu vari kuitwa campus crash mukatoni. Campus crash? Yeah. Oh really? Yeah. That's so, nice. Those really Yo. Hi. How are you? How's life? Zvekufaya. Seko majiri. Loki zvoitonga wakarara. Pakaipa. So yeah, my name is DJ Mambo. I'm from Campus Crash with my guys here and yeah, tambouya kuroom kwako kuzokutsika kuroom kwako. Waizi timbokuona. Tiripo. Ripo. Azvikuoneka kuti wakarara zvemashow. Wow, this bed yakaiswa double. This one is comfortable mda. Kana muchirowa interest munomu. Hey. Shangwari pakaipa. So yeah man, you know the story ukona tatosvika. I don't know if you've heard about us but ukona tasvika kudai so that means pane zvikuitika. Miranda, there's someone out there who's crashing on you. And crash newe so he wants to have a conversation newe. Angotaura newe. Meno zvanenge achitaura kuti he sees tattoo maclass kuswahili kwamunenge muri. So you want to chill with you and have a conversation. Okay, but unongozivo quite a problem, no? Because ndagara ndiri relationship kudhara. Nyange yachinetsa but unongozivo Oh, so that means you're in a relationship or it's just a toxic relationship yekuti pane munhu ari kukutsoma or whatever man. What's happening? Mambo. Or is it complicated? It's really very complicated, yeah, to be honest. And ndinotsongwa ona. Unotsongwa nevanhu. Nevanhu. Saka it's hard for me kuti ndingoti ndam relationship nemunhu zviri public. All right. So yeah, hey, pakaipa. Anyways, this guy is crushing on you, so I zvezvoti muri ma relationship yenyu izvo atine istangu kusanganisa guys then you know mongomono this guy. I think you never know, maybe toxic relationship yako ichatopera ipapo one a new relationship, you never know. Yeah. So cool, we can go meet him if you are cool. Unless if you want to get some clothes and whatever. No, I'm okay. You're okay. That's nice. So cool. All right, low key. So yeah guys, welcome back guys, and yeah we are chilling with the pretty lady angachitaurwa wacho maize. This is the person ari crashirwa on Miranda. How are you? I'm okay. You okay? How's life? Zvekufaya eba campus. Yeah. Low key. So man, tell me man, ain't you shocked to be, you know, having someone crashing on you achitaura live on camera? Yeah, it's really shocking because we are live on camera. Ndangojera vanhu vanongangori behind camera chiso. DM. Yeah. I like the courage. Munhu anouya chiku. So relationship wise zvakamira sei kwauri? Relationship yacho zvakangooma so it's very toxic. Very toxic. All right, but so that means you own FSC amusi kunyatsa ku. Yeah, tikunyatsowirana kungoti today we are good, tomorrow unongozivawo. Oh, I get it. So yeah, without wasting time and I'll waste that time in Facebook because I think I don't know. Let me try and call him, but Yo, Davey. Yeah. Usvika pa NC1, pa entrance ye NC1 ndokwatiri vanogara vanhu. Yes. Okay, iripo. Yep. So I think in just a few minutes anenge asvika. Awadi. Famba akasase munhu akamisa vanhu kuti ofa. Wadi. Boy, seko madiri. Zvekufaya. Seko madira chikora akapa wangu. Chikora akwa is danger. So yeah guys, as you can see, tatanga nemfeso tikazonotora chimoko. Baby rapa napa. So guys, I won't waste much of your time. Maizia. Avana okuzana. Ameno, do you know this guy? You don't know him? I don't. Yeah, nenga chikona zvake manje kuma lectures. Meno tatura ndambotaura rere. Ranga chitanza anomboona pauri. So yeah, mdara this is it maizia. Yeah, mungashore mdara.
I'm sure. So I'll leave you guys to eat, then mupedza nyaya dzenyu and yeripo. So yeah, sizwanza na mama and tumbolombo kunyepera. The crash is real. Okay. But ndeshauri nokuudza sei because ndotosvika kutaura nei like for real zvokuudza kwakanaka zvotunaka uri ndotoshamisika ndototaura nemusikana kanaka. Thank you. So okay. But I think ndamboudza mambo like before kuti inini I'm in a toxic relationship with this other guy, so zvinomboitonge tikarambana but zvinomboita seem as if in love. I don't understand even myself. Ska ndo zviripo between me and him, you see. So I need for real and nakana basi ni relationship yabo or something. Okay. So it's a relationship yabo so I don't think it will in effect crash. Okay. So kubvunza, are you in a relationship kana kuti? Yeah, I was really in a relationship, but ndakatoikuita because so kunyepera because I wanted to accommodate you in my heart. So I'm not happy so much because you don't deserve to be a side chick. Oh, that's a compliment. Yeah, sometimes I don't want to be someone. Actually, I want to teach music, actually. Okay. Yeah. So no gonna read that. Yeah, that's my favorite instrument. But Better simple tone. and sanambo ita song imbira but ndakato nyorera iwe. Tinzwe. Unoona chi nini ka? Ndofara kuridza mbira. But actually ndoimba ma-afro and something. Okay. But nansi ndambokomboza ini song imbira. But crash yangu yakandi drive out ndiva ndizokunyorera song. I need to hear that song because This is real. ndakuinzwa song yacho because You ready? I am. Jaya kutindo itase Jaya kutindo budza sei Doda uve murohora wa mai Ndichikubata sisai Moyo ndimo mauri Wakapinda ndikaisa chiuri Vamwe vasikana chavaoni Ndakungoona iwewe hani Wow. Yeah, that's the song. Actually, yeah, that's part of the song. Okay. Yeah. You're good though. I wish to feature you on my video. No problem. No worries. If thing goes well, yeah. I wish to know it up there. Yeah. So, how is school? Yeah, always work. You need a program if. Better audit and risk management. Okay. So, I do multimedia production, yeah. You're in party. Unknown caller. well, 1, 2. Yeah. Yeah. Actually, where school? Anambokudza zvemunhu wangu. Someone else wanted to open. Anodzidza pana. Inonetsa. So like munotoona nawo zvingori zvekuti munhu anongokunisa upatiwe No. like ona kana basa nayo so unongozivawo munhu uri in a relationship naye saka nah, it's fine. But I don't think that thing will stop me from crashing. Oh really? Yeah. That's something else. Yeah, like unoona chi, not crash. Okay. Yeah, so I don't think it will.
like some anotokutoma zvekutodaro every anonditsoma manheru every day. What are you doing? Ndinosvika pakuzonyepa wakakuti inini I've got a discussion nevamwe. So these days kune injuries handles. So I guess I can come to your own way and chill. Chimbokurudzira futi mbiri. If you don't mind. I don't mind, but kana ndisipo handipo. Asi nongori busy zokudaro. No, ndisiri busy, but you know I've got time to yekuti ndimboendo out naskana my friends because nozoininika inini social media inodaka kuva fully pegged, so I need to make sure kuti here and there ndatora ma nice pictures, saka ndinobuda here and there kakawanda. Every weekend nongova toenda kuplan. Not to plan as such, but I plan nevaskana my friends angu. I'll introduce you to them. Ndinoenda, we dress up to look good. Toenda even mama restaurants. So I guess for the sake of my Instagram page. So I guess with one day out. Is problem. Let's say also answer makoza. Andukwana zvanduita. Arikuite ndachitira kufonera kwese ndotodarika apa ndona ndotona makamera ari kuite. Andona sei? Ndiri kubva neoko kwedheni ndiri kuona wakatogara panapa. Muri kuita zvinhu zvichikanaka. This is the guy I call my boyfriend. Kasa ndisimukomana wako kana kuti call me my boyfriend. No. Problem yekukecha ndo zvandisingade hangu, to be honest. Zvaunoita izvozvo zvitu hasha stuff. No. Uyu ndiye anowakagara naye. Andiri kuona kuti pationana mambo kuratidza kuti pane zviri kuitika, but iwonguya from nowhere wakutongosvika as if you own me. Kasa handisi kukuona kandebe. No, wangu you don't. Seems like wakurumidza kumove on. Since for the past 2 months wanga wachingoacta fish after all. Chokudza ndoswera kuwadi and then washaona nyaya iri kuitika ka handisombonzwisa kuti kufamba sei, and then pandakutoona iwewe ndautoona kunge pane zvirikutogadzira something yeti mune munhu wangu, and then munhu wangu asi kudaira mukozi nekuda kwenyu. Chii chiri kuitika? Mukuona chimda pane ndasingati kushuta munhu wako here ndiani wako? Uyu ndibhebhe wangu. Taura ndiani ndiwe uri chii changu? Hanguka I cannot say kuti ndiri musikana wako because nezvanga zvichiitika the past 2 months ndakakuudza iwo unoacta as if ndiwe muridzi wangu, kuda kundicontrol and stuff. I don't like it. Ndakakuudza kudhara kuti change you don't, so saka pa 2 months zacho pana akaramba mumwe. Zvanhu zvakutonge tikarambana cause ndofunga kuti one week noti wandiona. Mira ntaure imbomira teerera mira iwe wanoti wandiona panapa ndichitora makamera wakuda kuita acta as if unondida stereki kutobva uko uchitomhanya and stuff. No. Unozwa ndingiswera ndopari ndatowira iwe pakambasi. Chila imbochila noti wandiona panapa dai ndansiri panapa waimboyo chintsvaga. Nachitry kufonera akufona ukakuzi kuti wangu wandiona. No, ndanisima kuona. Wangu wandiona. Another chance noti ndakuitwa zvana mambo yawa kuti another chance. Asi taura chokwadi dai kuri kunzwa darika apa ndisipo panapa endifonere. Apana ngwana ndachitenda kurumba kwakutonogona. Sanyepe iwe wangu wachidayi. Ndadarika ndabva nekumanfred. Bvawadi. Ndeni ndikuti ndiende kuona. Handisi mwana mudiki bosi ndokuziva. Ndokuziva. Ora sewa pana hapo una ngokumbira just a few minutes ngotaura newe. Uchitati toziva kuti she told me. In other words, utra kuda ndibvisa pamunhu wangu ndizvo zvawada utra kuita. Unodza kuti kana wangu nditi munhu wako ndo zvinondibhowa izvozvo. Mimi angandiudza kuti her relationship is not like stable. Saka tatitoziva kuti munhu wako whatever dai yangotiudza ngareta tisinotombo waste time kuya panapa. It's not stable. Saka kana chinhu chiri stable it means kuti hachipo here kana kuti chiripo. Handiti just hachisachangogadziriswa pano. Muri chachiripo.
Yeah, ipapa pana zoita clear, but let me cut off my cameras then. Don't offer. Already baby wangu. She's all everything that I have. Wakuzvitora nhasi pesa apa. Ndizvizive. Aiwa. Mambo unozoti ari kungotaura nenyuti muripo guys. Tatu. Wakambodaro here kuda kupfugama kuda kushowa kunge handisi mwana mudiki ndiri mwana mudiki zvangu ka but brain iwoyo ai ndinotodzishandisawo sandite wako wangu pakaipa wangu saka situation mawani hey saka peo ndikataura newe wangu is there anything bozi kona zvikuitika chi kuti tiri campus mufesi uyu ndiyanga ari kurashika chi mbebhi but tisatozoita nemunhu wacho kudhara iye andiudza kuti ari like I said ari mutoxic relationship kundingati ndiri murelationship nezvaunoita toxic ashiri wati ndine ndiri toxic ndo zvazviri kureva ndiwe uri toxic padzeko wachangodaro remi the fact kuti wandiona ndiri pakamera wada kuda kunditanisha image yangu chibhoko chimhanya denda osinondiona panapa zvaingofarana yeah royal cut